Hai baba man. Passa dakuda. Iwe. Passa. Iwe. My violence mkwazi wewe. Pageto baita violence mama. Alikupisa stiletto. Pageto baita Iwe. Kwa nini ukutofura? Mati. Tofara mofare. Tofara kwa baba uno. Ndine mukomana ndofana sangana naye muno musakanga nditi tosangana pa number 5. Saka ndikuda kuona kuti number 5. Iwe number 5 iri apa. Aha, ndima tumwa naye. Ana usikuonere naye. Kuona chishi. Hayi wesiletho usaithe iyo. Musandipedzera ngwangu kwasha ndone kwakawanda kwanda kuenda mufundo. Udaona anore. Tinoda kuona mukomana mfukuda anogara. Saka ini ndiri ani kana kutsvaga munhu wata sana. Kochi. Marane. Azanga kujoza. Lintole. Kochi. Ankwazi vele. Oh, mzanzi anti. Yo. Iwe mutati guda ndaitaura naye ndiri pa Cape Town. Dini izvi. Beard gang. Hard nipo broad shoulder. Mukwasha musandijairira manje. Kochi. Zviri wrong kuti murume ashandise Snapchat. Snapchat ibuda kutaura. Mukwasha. Mukomana ndokutaura nezvake nditoni maplans ekurorana naye. And I would dini ndiri pa picture iyoyo sha. Ndoda kutokuroora kuti ndarambere. Izvozvo manje ndozvisingaiti manje. Kochi chinoramba. Handidi kuti mwana wangu azosafa neinner beauty. Negative nenegative azvo zvakabatana. Aiwa handisi kushora kuti wakashata spirit. But azvibatani, we are not compatible. Kana kusainzi yako negative 4 and negative 4 they repel. But kumets minus plus minus. Inotipa plus. Tiri kusainzi manje. Kunga munhu akasikwa mwari wakuti hande kulanchi. Stiletto. Wasakuzvinyanya. Wasakuzvinyanya. Kungonzi muka uende mwanangu zvarwa kutonga munhu akasvinwa pamota. Takachiwira na 1 pafoni. Manje pafoni ndi pafoni manje. Ndandisa ndaziva zvandiri kuenda kunosangana nazvo. Topinda mbiri. Aiwa, kuna zvakadaro mukwasha. Ndakutochinja magiri. Pinda. Aiwa, pinda kuva ndopinda. Ndinini. Handiti mwana wangu azobleacha mangwana. Iwe uri mutema ini ndiri mutema. Iwe wakashata ini ndiri nani ndikubleacha. Ndo inner beauty yandichataura nezvayo. Saka mukwasha ameno zvamungakwanisa kuti muite. But kana aiwa, ako ndindakakusika iye. Ndindakakusika iye. Pinda mona tibaya. Kushata mhosva. Muchingo strive muchienda. Saka I'm made for better things. Wangumisa zvinhu nezvinhu basa rezvo. Zvinhu basa zve. Takachiwirira na vanhu. Mumboita nezvekwenu. What do you do in life? Sakwande uri unonge wayanti. Ndati what do you do in life? Ndiri kufurniture mavanhu mainisa vanhu furniture. Furniture yei. Kwanza Bruno Furniture. Ndogadzira mubhedha, masofa. Yandombowa ichitaura naye mumasocial media. Yaunoziva pasocial media iyoyo. Ini Bruno wacho ini. Yemsa mkudozi rangu repachitupa but Bruno Furniture kasa rebasa. Muchira ndiri CEO. Ndini muridzi company iyoyo. Unoziva zvinoitika, the beauty of a man is inside his pocket. Chero katodara mafitted cupboards yochero ndotokuitira planning ndini munhu wacho. Ashoshamisa kuti anongwa rujoza iwo. Ashamisa kuti furniture rumba kwenyu yacho ndindakaigadzira. Sure. Manje kumba kwedu ndipo mutare inonga yasvika sei? Tinosaplaya kwese. Sure. Tinosapota kwese. Hatina kwatisingesvitse muZimbabwe. Chero katoti tukana kuMpumalanga chero mwana wangu akabuda akashata zvine basa rei. Anongozvionera semaonera uri kuzviita. Kushata siyana naye. Mogara papi? Kwenda kunoona newe handawandi kuenda newe. Mira uko. Ko zvashata ko. Ngizvanga kwenyu kuti kuira na pafoni murese. Oba ndini kwenyu svika pamata wada ndiwanzira. Ko zvasvika ipapo. I was tasting the waters kankwasha. Ko moenda kupi? Ndokudai manje. Ndakukudai manje. Ndakukudai. Ndati ndakudai manje. Ndapatei. Ndakukudai manje. Ndakukudai. Iwe. Moenda kupi? Ndakudai. Manje uchiwe. Ndokudai manje. Ndati ndakudai. Ndakudai. Hai baba man. Ndakudai. Ndakudai. Iwe. Iwe.